Zikomo nonse amene muli ku Zimbabwe. Hanzi makadi mose kwa muli mnyika ya Zimbabwe. Ine ndi Sekulu Mugona. Ini ndinonzi Sekulu Magona. Ndachokera ku Malawi. Ndinobva ku Malawi. Ndikufuna kuthandiza anthu onse amene ali mu Zimbabwe. Ndinoda kubatsira vanhu vose vari mu Zimbabwe. Ndili ndi mankhwala ngati munthu waberedwa ndi masirika malo amenewo katundu ndikubwerera. Ndinobatsira kubvera matambudziko afanana kuti munhu akabirwa, ndinobatsira kuti munhu agodzoka chito chakubira ichocho. Ndili ndi mankhwala osirika nyumba kuti mfiti asasewere pamenepo amakola. Ndine mushonga zvekare wekuti ndikakugadzira muroyi akauya kuzorera baba pako unomona ari paruvanze rwako. Ndili ndi mankhwala azintchito alake mwayi osiyana-siyana mabasa. Ndine zvakare kubatsira kwanoita mishonga imwe inobatsira kuti vanoda kukurudzirwa mabasa, vanoda kuwana mabasa ndinobatsira zvekare. Bwerani kwa Sekulu amene wachokera ku Malawi. Zonse zambiri zilipo ndikuthandizani china chilichonse chimene mukufuna. Vose vanoda kubatsirwa matambudziko akasiyana-siyana asina kutaura pano uyai ndikubatsirei. Ndakatobvera ku Malawi kuya kuzobatsira matambudziko ese iwawo akasiyana-siyana. Bwerani. Uyai ndikubatsirei. Musakaikeso yayi bwerani. Musanoga ndikubatsirei. Namba dzangu dzefoni dzinoti 0715 487 195.